Redu tese Gloria asi tunaenda kachena parapare ya andichake kufata mungu kuda mwari ndikushika mwari kuda mungu ndinofadza mwari kudani ndinoda mwari ndinofadza anofadza mwari ndinorwana mwari ndiri mumiri wani watuma Pauro unafika kuti azorodze pandakadafa neinfluenza ndamufa nomweya mutsvene muchecherwo mana maroba ranamata achinomweya panguva yedzodzo chimharamuka mweya mutsvene wakati chii mwana womudzirwa basa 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 ndozvaingota mweya mutsvene ndikimba ndadii ndakatenda muka vakanamata mwana wechikora andibvunza pagweshe padahedmaster andibvunza kuti unodei mwana woda pfuma here ndakati chii kwete ndodei zvino ndeyandina pandazouya maroka zvokuti mudiwemushindipawo pei pamwedzi zvingeitwa maya machechi ndakabvuma ndakabvuma kwete handizve izwi rakauya rikati rava pfuma sitokudi zvino handiri kushaya chinhu ndoshaya chokudya ndoshaya chokupfeka ndoshaya chokunwa kozvino wakapokwanao tangofananaga vamwe vanditsitsi vanotichengeta handizve ndokuda kwavo mumwe ndomuona kuti uyo angoitawo asi ari kuta ndotomudzorera handiti ndichizvidaro eka aiwa kavakomana mabishopu ai mabishopu please mabishopu hamuchiri mudzidzi mabishopu ngatimukei tisu vakuru vanzivari vakuru ngavabate nokudii ndokundizonune kana akudzidza akudii